Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba Sipi nechiwoye, sipi sipi wewe. Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba Sipi nechiwoye, sipi sipi wewe. Dzamara vapfugama pamaso we. Madzimai getu. Life yavaremera vedu we. Madzimai vero. Vanoda kuziva zvinotaurwa nedenga. Roko nachikombera. Hadzikupe chanzi yekuvanyenga. Sipi sipi wewe. Mukadzi uyu ndomuda, but hazviite kuti ndimuroore manje. Mari yacho handina, plus haa, madhiri angu ekusembula bhibhi rese nyowani rauya pasoweka, hazvisi kunyatsobude manje. At the same time ka, handingambopereka bhibhi kune kamudhara kaye mani. Haa, pakutoda plan apa. Right, ndagaya. Ngandimboita sendarambana namai ava, ndozodzoka chitime time. Ko Daddy Sibi, maplans edu ave papi sha? You know what, kana ndakambofara in my life ka, kubva zvandatanga kudanana newe, level racho rehappiness rave high, daddy. Ah, oh, upangwarire ipapo. Vakuru vanoti ukaona makwidza anyanyaka, woziva kuti wava pedo nematero. Zvingori obvious kuti the opposite is the same. Ko chii, daddy? Chingondiudzai kuti magadzirisa vanyai venyu. Inga ndakati mari is not a problem, toita plan. Musanyanyodzamisa pfungwa, mari yacho ndokupai. Hasha, panonetsa ipapo. Unyatsoziva kuti handina kupfuma zvekutodaro kaini, saka zvekuzodzikisirwa level nevanhu, haa, ipapo maya wangu. Ndifambiraini rese ndichinzi hei, ndakabhadharirwa rora nemukadzi. Vanenge vanzwa nani kani, daddy? Hanti it's our secret? Please usadaro sha. Uda kuti ndichembere ndiri sisi wemuraini here? Haa, wangu ka, haa, imbomira kunditsoma. Chitombomira kutaura nyaya dzako dzekuroorwa idzo nekuti ka, pakaipa. Mutumwa ari panzvimbo. I need space yekunamata. Iwewe wombodzokera kumba kwako, ndozokusheedza kana mazuva ekuteura apfuura. Ee, bho here yamari kutaura iyi nhai, Daddy Sibi? Inga munoziva wani kuti ndokudai nemwoyo wangu wese. Vona kasha iwewe, haa, dai wambomira kunditi tete, dai watoti madzibaba, nekuti ka, mweya atoburuka so. Sibi, usadaro kani. Unomboziva kuti ndokuda nemwoyo wangu wese here? Mira izvozvo mhani. Wanyatsoteerera here zvandataura? Pane pandamboti handichakude here nini? But Sibi wewe, ndokuda, wandidarireiko? Ee, nhasi kavabereki, ndoda kumbobata kamweya weutsvimborume nemweya weutsikombi ugere musi werino. Fambai kanemo nemo, baba Kroko. Ee, ko ndaikumbirawo kamubvumo kuna baba Mudari nana baba Musondosi kuti ndimbopinda dhamburosi nasatani agere panapa. Ha, stage ndeyenyu ka, baba Kroko, chero mukatorova chamupidigori. Mweya wemalevels waita kuti vana vaGabriel vaite tsvimborume ndiwo mweya wandoda kutsondokota muzuva ranhasi. Imwe nyaya yazve ndeyekuti tanha dzaunosvikira. Uya uone ugodzokera. Apa henyu munoda kutozvisa kulevel rekudenga denga kunge kite, apa muchikanganwa kuti mimi patakatokutorai vamwe wenyu maitove pasi, takaita zvekutokotama. Iko kungopinzwa muPrado kana tikabhamba datya nemeridhimeni aritori nering, makutozvisa kulevel rekudenga zvenyu. Mhera ndikuudza chisikana, unopiwa gomarara nemadhara aya. I kurovha kwababa Sibi kwatiparira pasowe panapa. Wazviona kasawi zvandaikudza? Mira timboona kuti nyaya yababa vekwangu iyi iri kunyatsonangepi. Dzikisai gejo baba, vari kuzvinyanya mhani ava nasvabu. Handiti mukuzoda kunge mango henyu? Rambai henyu muri mudenga imomomo, muchaibva ka mugoibvisa kusvika maora, mobva madonha pasi dzimara maakunhongwa nevana vacheche vanokambaira. Vanhu mukada kujasifuraya chihure chenyu ka, muchingoti he he, tanha dzaunosvikira ka. Okay, ndisingada hangu kupedza nguva ka, ndaona kuti baba vedu Sibi vada kugadzira kuti vachiya kumberi. Madzimai Gertrude vane mashoko maviri matatu ka avanoda kutaurira kusowera Gabriel. Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Panga pachinamata baba mudare chikombera, ndaratidzwa kuhope, ndaona mweya mutsvene akatendera achinditi, "Amai, mune dambudziko. Dambudziko renyu nderechiramwa." Hanzi ndaona maramwa imba yenyu munguva pfupi pfupi iri kutevera iyi. Mweya mutsvene aendera mberi achiti kuti dambudziko renyu ripere iri ka, kumbirirai vadare veimba yaGabriel vagare nemi pasi. Hanzi vedare ngavakurairei mugogona kuchengetedza imba yenyu iyi. Rufaro kwamuri, rufaro kwamuri, rufaro kwamuri. Ndasimukawo ka pamberi peungano yaGabriel kuti ndirayire pajekerere ndisingatombovanze. Amai. Madzimai vabva kutaura ava ka, munodirei kuisa vedare vesowe rino pamuyedzo nhai? Kana muchiti vedare vagare pasi nemi, munoda kuti vaite izvozvo saanani manje? Kana muchida rubatsiro rwechokwadi ka, madii kukumbira kunana madzimai? Haa, shuwa pasowe rino ka, tigere nepfambi. Ah, une shuwa here sibhineji iwewe? Chikombokutadza kuroora chii nhai tiudze panapa. Ende iwewe uda kusvika rini uchichaya mapoto? Ende iwewoka ndiyo munhu ari kuhura nevakadzi vepasuwe panapa. Haa mudhara Sibhi rumwe wangu iwe ndosimbomira newe ka but zvawakaita svondo rakapera wakabhaisa zvekuti vanhu vese vakagumbuka nenhemaka dzako dzesvondo rakapera shuwa kunyatsonyepera sowe rese iwewe kuti wakanyatsotungamirira Jesu pakuyambuka rwizi nekuti iye aitya kutanga kuyambuka iwewe Jesu chaiye chaiye unonyatsomuziva here iwe potowo mhani uchimbobira-bira kuverenga bhaibheri jesu chaiye chaiye akanyatsofamba pamusoro pemvura wozoti aitya kuyambuka rwizi ha anozvinyanya mhani mufeso mazindebvu uyu ndokududzira kwako kwendimi dzako hee sowe ndokugwata ndokubuda ana baba uyatikombe kamuprofita kenhema aka Pamunoimba Giroria, ngave Giroria madzibaba, sipineji woye, CBCB wewe. Pamunoimba Giroria,